Zviri guys for the people. Tazosvika kuno kwakutotizvarira saka vanhu vanga vambobudawo vamboenda kumashopu tikati aiwa zvakai tionane because ini ndine kagwendo ndoda kuenda kunoona mwana wechikoro saka pakuzoonana kwangu navo in 2 to 3 days kunogona kunetsa sada kuti tisiye taonesana ndenione kuona kuti panapa pakamira sei mwana wechikoro ari pama1 saka toda kuti tigoenda nawashi kunoona mwana wechikoro ndofunga mamuchizona chitendera nhasi yasati ndapedza mangwana futi wese ndine chimbotendera chigasa kuti zvinhu zvemwana wechikoro zvita sei zvinge zvakarongeka panapawo futi tosiya pakarongeka ndo zvimwe zvanati hazvigoni kuti tinde kumba muzora nhasi then the day after takumika svika kuti chimota chedu chiri mugood condition because tichitomukira chaiko chaiko kumashoko kure tichitomuka kana ma3 chaiko am kuti tindosvika tichimubata because ane activity dzake dzaari kuita saka tofanira kubata asati atanga activity dzake idzodzo uchaiona jeni yangu so don't worry panapa meso kugaraji kwese kwamuko kwatorohwa footing yese kudai kuenda mberi kwese kwamukuona footing yese yarohwa neumu mukatumu meso kusvika seri ukoko kwarohwa kwese sanfortunate amanheru zvenyu saka hapana chamunomboona saka indanangoti ndingosvika kuno vasvika apa ndopavasvika sofa pamukuona pane mapuranga vari kufamba ndopavambosvika side kokoko samangwana vochikontinya I think kuti vaivharise yese let's say tinogona kungoda 3 days because mangwana anogona kunosvika somewhere koko tichitoda kutombotasa kuti stock taking yedu yesemende yakamira sei because papa ne 100 bags so meaning kuti iwo muri kuti mumacalculator mukasana nechi 37 imba yehombe yakakura saka pane vanhu vazhinji vaindibvunza kuti pari kukwana mabags mangani papapo kana ndichatonyora pasi kuti tiona kuti footing papinda mabag mangani emba yakadai so yecement kusvika yapera then tochitanga kuona manje pabrickwork kuti vochadii panotombobuda semende kwete mpichana panotomboita kuti munhu afunga kuti hana kutenga semende nekuti apa panotombochema panotomboitwa mariro because I remember pangu chaikoko ndabvunza ndakazonotora nechikwereti semende ndikati because I think ndakapiwa about ndandakagadzira because inini ndandakaisa 200 bags for only slab ini personally ndandakangoisa 200 bags idzi dzainditi 150 ndobva ndaisa 200 ndakaisa extra 50 bags so I'm just saying handisi kuziva kuti pana pake achagona kupinda ngani because vakuti bill of quantity ndofunga ndiwana washe but I'm saying inini for slab ndandakaisa 200 bags for my house dzikandoperera saka zisara ndomuka kana ma4 5 ava ndo vaivaka imba vaiita imba yangu apa saka ndo vari kunazoziva zvese dzimwe ndikatozonotora aya handinozotora extra ndizi dzavangokwanirani patakazonotora nechikwereti tatakuenda pachiring beam chai zvokuda kuita zvechirungu ndokushota zvinhu ndikanotora nechikwereti 30 bags tora nechikwereti ndikanotora kwamisokere chikwereti che30 bags ndikanditozokupai asi vanga vakanaka zvavo kuti vanga vasingandiekere bhosi ndaita mapayment plans angu ekucement nekwamusokere ndokwandaita nako ndasai ndikaona mari yebag 10 so ndovapa ndikaona mari yemabag 10 ndovapa tichinyorana pasi kusvika mabag angu 200 akwana apa vakanditi 150 I knew kuti that 150 ndinozonetsana navo vakundiri panoda dzimwe 30 bags slab chete guys ndikuti slab pagubvawo pasi pafooting kusvika yabuda pamusoro I think ndakabuda 100 and something because yavo iyi ihombe pane yangu but ndakapinda plus 100 hazina kuzosvika mu200 asi kuti footing kusvika pauyuyu panozi pachi pamabricks adiwe kuti muchibuda mufoundation ndakabuda 100 something I don't remember kuti 100 something exactly ipi asi I know kuti munhu akandiita quotation yekutanga akanditi 86 mabags ndokubva ashota ndokutanga kuchizowedzera mabags 20 ndopakarasika account yangu pasaka ndakazogona kutanga nasokukaunta pandakazoti sekuti bheni vachikontinya neimba then from there brickwork kusvika wazoenda kwana ndichazivi but pane pafupa ava ndo vainanya kundicalculatera kuti izvo nditashandisa mabag mangani handichazivi I don't remember kuti even paring beam kuti ndakashandisa 50 bags yeka kuti
Rimbi takaisa 45. Right, ndazvitira maune because ndachizoti vanoziva vane wakaisa 45 it's true wakaisa yechituka ring beam yangu yechitu yanga yari chipinda mukati ndakashandisa 45 mabags so I did that purpose ndachizoti 45 so adada kuti vakorekte kuti ndizve kwati hachisi 45 bags sapana pakuru vati anenge adaka ma50 kana iyo 55 ya zvakadaro but anyway ndo kwacho kunogwadza strike indakatomboita kunge ndodhunya musoro wangu wakatanga kuda kuya so pekutanga ndichita basa apapa ndakarwadziwa ndikada kupotsa ndazviramwa ndikati mwari wei ndosiyana nazvo washakati no hakuna imba inosara yakata sezvizvi tadzidza pasa hakuna imba yekuti imi musiya papa akati shingirirai kana muchikwereta kwereta imba ngaisasara yakaitwa so imba ngaibude yabuda moita backfilling moshingirira asi zvinoitawo mwari pakangoita miraculous ende futi inini ndakangonaka kuti ndandine vanhu vangu vaifanira kundipa zvinhu kumashopu ndozobhadhara ndo zvandaka ndakanakira saka inini guys now not even influence anyone ndichimunyepera inini ndandine advantage iyoyo chete yekuti ndikashotekwa ndoti ndipewo 50 bags ndinokupai mbichana vanhu veshopu yacho tatichiwisana vakangoti it's okay ndo zvaiitika ipapo handi munozviona manje dzimwe dzacho harimemba pekupedzera pawoplate vana sekuru bheni vaitoita zvokunotora kubeauty ease ma 335533 because ndasingatedi kutenga yakawandisa ndichiti pamwe inozosara yakawandisa chete yozooma ndaityira kuoma because I remember pane 3 mabags akazooma tikamarasa ilosi iyoyo tikazotenga zvemamwe so I think ndizvozvo panapa kumashure kwesa kuona I think in the next few days mune musingamboona nasekuru bheni ngadero but guys traffic ndo inotikuvadza kufidelity uko tabaikana nhasi tirimbochinja direction ndakati inakani tiri kana traffic ichidaenda kuyazogara pano asi ndakamira pano chando chandohwa mwari wesori chando chacho nditoona kunge hai handizi kuti zvitinaende chipi chando here kufanakavata pano kana kuti kufamba ndizvipi zvirina sandoita ndokuzondidherera tikazoguma tashauda sa amu hatodi kundiona pano amu akatanga ndakamuudza zviro amu akati heye kune chando ndikati nema amu arikutoziva munhu ngasauzogara panapa unozviona handiti mazvona haana kutoti aiwa haana kutoti maiwe zvangu tinoshaudzwa tikabayikana pano but anyway zvikanzi namukoma George mukoma Grigori vaindipi wanzani Godi kuma Godi vadii mukoma Godi vadii 90 oh hamudi kuuya kuno idzi dzakanditi hanzi mukauya kuzogara kuno tichichema nyaya yetraffic ndakatupina mavhidhiyo zvikanzi mune magona tichaona mubiki tataurira vanhu ndakasi handimakuhwa kei feya ini sekuru bheni ndoya kuzogara kuno ndiite zvekubikei kana ndofana kuti ndiite zvokuti ndinyatsa kuchishanda ndichiona kuti makastoma next ndoronga sei asi kufuraya ndikunorambidzwa ndozvoita kuti ndisimbe ndozvosimbisa futi uraini zvekubika dumbu ndiri kurishandika ke saka musoda kusimba aiwa ndidi kusimba ndoda kusilima kucheta munzwa chaiwo zvokutotora nachatofunga ndogwara kusandiri kudezvo zvakanaka kumhanya kumakusena ega kumhanya ndokunozotunetsei asi ndo kwakanaka muchirowa malemoni malemoni ane maasidzi ndi maasidzi anonetsa dieting inenge iri kundibatsira nekudya sadza rezviyo guys sadza rezviyo oh my god goti paika zviyo kuno ndakazotesta vanhu zviyo zvangu rega ndibva ndatestife amondiani akatora ufu wangu wezviyo taura chokwadi mwari akunyasi uku kwati hachi ndiani akatora torase ndakasvika bhaketi rese riya risina kana ufu wakaendesa namwari kudaiwo vanhu sekuru bheni gaindivaudze guwa ndakashaiwa ufu hwangu bhaketi ndakarwadziwa kukwandaiva uko kumaprojects uko kuti vakabika musipwe pane munhu ndakambofungira vaipo kuti ndo vakanditorera ufu wangu because takasiya urimo izvi handiwo ndakatozvitaura washington akatomboti hapana bhaketi 20 liters moda kubikei naro kudya upfu morigona kuribika tingatedze kubika upfu morigona robikwa sei rezviyo
process yakasiyana neyebarweka kuhujara munokusha mapedza kukusha motsikisa nemombe kana kuhara mapedza kuhara mosakura muchisakura wewe ukawanda wosara huri 1-1 madiri wodzokorera kusvika munda makachena kuti mbembe mohucheka 1-1 kudai mapedza mohusimudza monohunika mapedza kuhunika chenjere kuzodonha mukati mapedza kuhunika mohupura parware mapedza kuhupura mohurudza mapedza kudero kana hwava kutengeswa maakuchiuya manje either unotanga kukanga wozotswa saka ruoko runorwadza maziwa urwu uchikanga kudai chikanga kusvika wapedza gomo kuti uzare kuti udlike hundi inobvisa yeye wapedza kudero wotswa muduri izvi zvangu muswa ndakatanga kutswa pana ndiri kumuchairi ndakavata ndakadaiwo so ndisingagoni kuekera muswa ndaforera sekulibhengu kandi kubva kuzviyo maoko angu ari kurwadzai gona njiita kudai kutswa ndakavata zvese ndakatokutsa ndarohwa nevanhu maimwana apa kuri kutswa chiyeso wati musana usingachadi zvinorwadza kugadzira imi kuda sezviyo asakapedza mina nditenge ndapedza wapedza kudero wapedza kuswa nditi unorudzwa hundiyeyo chibva manje inozara pasi yape kuita white up then wazonogayisa kugayisa moziva kuti kunoita mari ngomo $2 saka ufu wakatosiyana wenyu hwewaiti wakasiyana nezviyo panenge pane nyaya kana ndakatoda mutondinyengerera vaudze kuti vatinyengerera moda mbozitestawo here but ndinokabika kari kaweekend vanhu vasinganyanyi kushanda bcause vamwe asi hazikusi kuti ndokusaplaya izviyozve was nderangu ini sadza rezviyo inandidire white ndodare white ndodare rezviyo iyoyo ndorangu takuenda ndozokuonai ndonga next week pano ndechicommunicata navo chinzwa zvikufamba sei but inini kumamwe mavhidhiyo mune muchindiona everyday chaona dhai muchamuona ndikudzokera kupras by the way vaya vaida kusa maorder ezviyo enyimo enzungu get in touch with me because ndikudzokera kupras kunotora zvimwe zvinhu zvakare saka vaya vandandikambomisa ndichiti hazi kutora maorders ndibatei right now kuitira kuti ndikwanise kunyora vanhu mubhuku ndoziva kuti nhamba yangu yakamira sei handisi kuda kunyanya kugarisa saka nekuti ndikuda kumanyira kudzvaka kubasa uye ndine mamwe maprograms there's so many things zviri kuitika behind the scenes and I want to thank God nemaopportunities avada kuzama kuti presenta kwati vatozviziva ndine chichimhanya chifuna ndikudai ndapedza mozondituka ndikutokuudzai you will be surprised it's saka nipa ndine kuseri kuti ndichimanyamanya Washington anga achimanyamanya ndoda kumutenda Washington my brother anga achitibatsira it's not easy asi ndikuona sekuti gore rinowo parinopera chiedza chinenge chakatinakira saka ndiri kunamata kuti Satani asawanika achita sei achipinda in the name of Jesus ndo pamaindi zvadaro Satani waregedza kupinda shuwa ramba shingai shingai zvifai ndoshinga shingai zvifai ndokosha kuti kwazveipapa kana zvakwidza dzinokwidza guys bye bye.